Trabablas interchange. Right, muri Zimbabwe munoziva kuti inini handingozvisimbise ndiri mustudio ndogara ndichitongodzifambira nyaya enda ndivhunduke. Munoziva kuti nabhara chande chichika saka tapfuura nepaTrabablas kuti timboona kuti chii zviri kumbofamba sei. Chakaita mari chinhu ichi, chinhu che $88 million. Kuli NTV atibatike zvechobu. Right, apa panongo changobva paboka, apa ndo panonzi paboka kubva unoti pfe wakutopinda kunomuita muinterchange yacho ipapa muri kuona, as you can see kune vanhu vanenge vachinhingirikeni vachitarisa apa pacha tatoma muinterchange side racho apa unongo wakabuda wakananga nekuGlenora ndo road unenge wakunotora ipapa. As you can see kuti iko zvinezvi tatopa denga tiri kukuratidzai ndo maside acho ndo mamirira chakaita chinhu chacho iwaya chese ndo interchange yacho apa wakadai so then to vatanoti Bentu tapinda nekuGlenora takananga kuGlenora ndo pa interchange pacho ipapa munenge muchingonzwa kuti interchange 88 million 88 chinchi panenge pachingonetsa Trabablas ndiyo Trabablas yacho iyoyi takadai so Bentu apa tatarisa kuGlenora. As you can see tatosvika panhingirikeni takusvika pane bridge rekupedzisira rekuti tichinobuda kuenda kuGlenora. Ipapa unenge wakadai so wakaitsika mota baba wakaitsika, then finally tabva tatarisana tapinda paka bridge ako. This is Mukuvisi River, vanopaziva this is Mukuvisi River. Vakabva vamodify vangoro waka bridge kanyama ipapa vachashandisa ka bridge kekare kadiki kaka tatotarisa kudai so takunosvika apo panonzi pamasimbi. Kuna vanhu vanoziva Glenora Sea, uchingobva pa interchange unonosangana neGlenora Sea ndo road yacho yakangopolishwa zvenguva yacho iyoyo ameno masmall akangoitwa ipapa ndo mamirira akaita karoad kacho ikakaka. Takanoenda takanodaro takanoti pfacha paGlenora Sea pacho pamasimbi. This is Glenora Sea masimbi road ndo zvenenge yakangoita ukangoitarisa kudai so unongo chitongoti ameno zviri kutongoitika ikokoko but tongotiwo zvangonane zvangobeta so pakangonaiswa nokuti zati hauzoshore semunhu anenge achangobuda mubva muinterchange macho ndo mamirira achakaita chinhu chacho waya muri Zimbabwe apa unombosvikawo mbonomirawo panhingiriki unongoziva kuti kana uri kupanhinge pane robot apa pawakunosvika pamasimbi saka hapana kuti unongosvika parobot wobva ungotosvika nekungonopinda ka robot unotomboslowa down wakamirira usati waitsika mota kuti idarike icho chimota icho chinongosvika chichingopinda icho ameno ndanani munozongoonawo number plate aizvatiteda zvadzitapone dzimwe mota dzisingataurika ende kune dzimwe mota dzisingade kumira pamarobots zviriko futi zvinowanika but for now tinenge tiri parobot. This is Glenora Sea robot kana muchinge mariziva pamasimbi pacho ndo paingonzi pamasimbi pakanaka izvozvo pakasotosoto zvatobhoza kutoti uchitopfuura ikoko hazvizonyaoshoresa semunhu wekuti for example kana wakakurira kusaidi ikoko uchiziva vakakurira muGlenora vanogona kuudzai kuti izveso pakunongedzereka because painga pari panhu pekuti paisemesa panhu ipapa handidi kukunyebera paisemesa kudhara asi zvinhu zvekuti tingatoita kana kuti zvekunyeberana kana zvekuudzana nyaya dzenhando maiziya but for now zvango zvinhu zvekuti patongobho hapana zvakanyanya zvokunyanya chema komana ndo kanhingirikini kacho kainterchange zvakawanda munozokwanisa kutaura mega in the comment section kuti munenge muchionawo sei interchange yacho yabva nekwane road yacho iyoyo but it's a nice road as of now. Takazvitarisa tongoti it's something better, hachisi chinhu chinozonyanya kushamisirawo zvacho but unongochinjinji zvekuti unongoonawo kungotiwo ndo inenge yakangoitawo zvedu tatodarika zvedu takutoenda tobva tanodai so takunopinda apo. Kana makapatarisa apa mawinda omapedzi makombi inenge makombi anongomira pese ka zveHarare zvezvo kuti unongosvika vakakomana vacho vakangomira chero pavarunzwa wadotongomira and there is nothing that you can do kapana vakomana ivava vanongosvika vakangoita vanenge vachitongonzwa wadotongoita ndo vamwe vasingamire futi pamarobot zvekumhanya ivava vasika kumberi manje chine chakuitika kuti kumberi kwako kunenge kwakamirawo ana Leonard kuna vanhu vanolena vachiri kudzidzirawo mota vanenge vachiri kuvhunduka kudhiraivha muHarare. Unongoziva driving yemuHarare haisi driving yekudhiraivha mumabhuku kai indoti driving yekutoti iwewe chache watopinda papa kana uri munhu wenhingirikini wekusaziva road unotoomerwa nazvo mukufamba muzvinotokunetsa then ndo vatanopinda zvangu fair. Unongoziva kuti isusu tiri madriver
madriver manyama, madriver mapromax ndaba tanopindira tatodarika edu paGlenora C pamasimbi pacho as you can see. Saka apa manje chakuitika ndakuda kunotena kuti ndichidzokera ku interchange, but unoza kuti unongodaisoka ndobva ndamborova moto ndimbotsika ndombovapa moyo ndichimbowaratidza, then ndosvikapo unoza kuti ndimbopindawo paside apo ndombotsvaga kadrink then ndozokwanisa kuti ndidzoke. Uku kunenge wakuendawo kuroding nana St Peters kuno. Patakambonzwa nyaya isusu tanga tanzwa kuti chinhu changa chanzi chakafanira kukosta 42 million kana kuti 44 pa quotation yekutanga, but hatizive kuti chii chakazoita kuti chinhu chiwedzerwe mari kubva pa 42 million kuti chinge chichiwanda price. But sezvinei zvakazongokwanisa kungonzi vanhu pagadzirwa chinhu ndopagadzirwa Trabablas ndo zvayava yasotwa yasvika payava nhasi panapa. VaZimbabweans vakawanda vari kufara, vamwe vari kunzanzi vari kuuya kuzonochila, vari kuzonodidi. Handizoziva hangu vanouya kuzochilawo vanhu vamapenzi hati mapedze, because vanhu vacho vemuZimbabwe chinhu chavasina so far i-exposure yekuzivawo kuti chinhu ichi chakanaka kana kuti chinhu chakaita sei. Zvinhu zviripo kuti zikozi vakuona, but one thing chandiri kufarira kana vanhu vakwanisa kuembrace change like iri kuinzi iri kuda kutanga kuitika, vachatanga kuzoziva kuti nyika yedu ichiri kumashure pa the extent yakaita sei. I'm so happy nezvakaitika, but I'm also not happy nezita racho rekuti Trabablas, because vamwe vari kutaura kuti mune dzimwe language zvinenge zvichireva kuti absolutely nonsense, but aiwa haisiriyo nyaya yekuti tingaswera tichitaura kuti zvikureva kuti absolutely nonsense, because the issue here is to celebrate nekuonesana. Taida kunyazoziva kuti chii chakanyanyisa kudhura pamudhuri, chii chakanyanyisa kudhura pachinhu cheTrabablas interchange. Inini zvangu sekunzwa kwandakaita vamwe vakati hanzi compensation yakadhura, compensation yakanowanda. You know mabridges aya achinzi achigadzirwa pari kunzi pacompensation yekuzonobvisa vanhu vanga vari muside medzimba ndo mumwe maikanzi manganodhura, vanhu vanganzi vanga vakutaura kuti vari kuda kuzokompensetwa zvinhu. But I don't know the other side of kuside kuHopley kuti vakakompensetwa mari, because ndoziva kuti that side handifunga kuti vanhu vanga vaine matitle deeds, and this government we know it very well kuti inokompenseta vanhu matitle deeds chete. But kana zviri zvevanhu vemusikasika vanga vari netumatak shop vari mujurahoro machitunhu, I don't think kuti pana kakompensetwa, because vanenge vachinzi makaiswa nani papi. You know zvinongoitika ka panongonzi samwari iwo panapa panga pari pagarage, saka zvimwe zvese zvakazoya it was your added advantage. But you know life ndo zvazvingori, you never know kuti chii chinenge chizoitika. So muri yeZimbabwe ndo zvinhu zviripo paTrabablas interchange. Kana uchinge uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako, ubva wavhurirwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit, pane vanonzi ve-education research ana Mukoma Owen vanopedza masports vanozvigona. Contact him on the numbers that are showing on the screen. Vokuvhurira FNB business account vobva vakuregistera company yako, watoone company iri registered, zvinhu zvako zvakutokufambira. This is Zimbabwe, ndizo zvatiri nasi.